vasingazivi zviri kuitika mumusangano. Isusu hatiri kutepenyura pano zvichatekenywa kwese kune dzimwe nyika, kuitira kuti vanhu vaone kwatiri kubva, vanhu vaone kwatiri kuenda, vanhu vazive zvatinogona, vanhu vazive zvinotiremera. Chisa mama chisa, kukula, izenzo, izenzo. Saka tiri patiri tiri papi, takabva mukubviswa kwavaMugabe, asi hatina kubva mukubviswa kwenhamo. VaMugabe vakabva muna 18 November, tikafara kuti mukuru waoneka, chikwambo chomusha chabvapo, asi mumusha hamuna kubuda ngozi, ngozi yakasara irimo. Chisa mama chisa, toda kutanda ngozi muna 2018 muno. Ngozi ndeipiko, ngozi iZANU-PF, ngozi ndeipiko, ngozi ibato rinotiro chipo mugodzi, ngozi ndeipiko, ngozi ibato rinouya richimanikidza vanhu kuti vhoterai pakati, ngozi ndeipiko, ngozi ibato rinoti rinongokurangarira makuenda kuma-election chete. Chisa baba chisa, kukula, izenzo, muchavaona vakuya. Izvesi pateta kuinda musarudzo muchavaona, hamboshayikwi pano. Uchavanza pamberi nechakati, pamberi rudzii pasingasvikwe. Chisa baba chisa, kukula, komanani waju ya kuno. Chisa baba chisa, kukula. Chisa baba chisa. Waenda seza mkomana we. Msavunduka komana security ndoka ndakaudza vamutsekwa timu yenyu kuti hakuna munhu weMDC anouya kuzouraya president wake. Vanhu vanouya kuMDC vanouya nerudo. Tinofanira kuti vanhu vasechwe vari kusvika, kuitira kuti kana vasvika pedyo ngavatambe nemukuru wavo. Chochenji yatodai. Uyu mukomana ndaona kunakirwa kwake nekuti ndinoona pamweya. Zokuti ndati murume wemanakiri wake akaoma mani enda yatsona nyika yadirwa shuga ndozvanoona ngosingamwe but sisakone ngonokokuta uchimwa. VaMugabe avapo ani munozeza, asi mweya woUgabe hausati wabuda. Mweya wowo ndeupiko. Ndakutsanangurirai ndikati musarudzo dzedu gore negore takuenda munoona vanhu vanouya vakuda kutaura kuvhundusira vanhu. Ukavhotera pakati chakuona, tipei masirial number, toda nhamba yako yokunyoresa kuvhota. Haisiyo nyaya yatakarwira. Iroro idimonerasi midzi iri dimotire Rhodesia. Toda kuti ribude iroro. Ndakataura kumusoro ndikati vamunangako, kana muchida kurangarirwa nenyika zvakanaka, chivai bhiriji rokubva kumhindo yatatiri yeZANU nokuenda kuchiedza chechinja. Chivai mhasa inowaridzwa kutende pamubhedha wezvakanaka. Nokuti uko takabva ka ndaona shoko ari pano, shoko ari uya pano, shoko munomziva here. Uyu mwana wemawo veterans ane
organize nevana vemawo veterans because mawo veterans akanganikwa. Ndakaita musangano nemawo veterans last week but one. Vakati vachamisa isi kunana Mnangagwa tinongoenda tinongonyeberwa. Taakumirira kuti mapinda motigadzirirawo zvinhu zvedu. Ndikati varume patinopinda nyika ichatirwa shuga munorohwa nembovha yemufaro. Saka vakashoka vana vemawo veterans munyika muno vatinoremekedza. We acknowledge you and welcome home. Tinoda kuti vakomana musapote tikanike nyika. Nyika yakavhiringwa na driver wanga achifamba naye. Inotoda makanika unogona. Ndiye wamuri kutaura naye pano. Malcolm Denga. Chinja. Maitiro akwayo. Adzisi nema president kuti vanhu vari kuuya zvine mutsindo. Asi nyaya inonetsa ndeyekuti takambokuruvai. Saka tinopota tichibira-bira tichinyara. Tinokumbirawo kuti mutigamuchire kana tauya ndinotenda nokutigamuchira. Right. Munomona ere mukomana? Chisa baba chisa. Mukomana uyu. Akanga takanga titesa ku university. Tiri ku university na Gwesu. Chachiri chikara panyaya kurwira supu nemabhonzo. Tichinetsa nava Mugabe kutoda upenyu hwakanaka tiri vatungamiriri vevadzidzani zviri Gwesu. Nana Skala, nana Jongwe, nana Musekiwa, nana Tafadzwa. Na Gwesa. No wakanga vari mune Revolutionary Command Council. Nana Mao nyika dzino. Taivatuma kuti vakomana mangwana tine demo kana tine demo ndo vainotora doro mumasupermarket ese vodhakwa nekufuta taifuta fodya mazuva iwayo vakomana vachifuta fodya. Asi Gwesa Apostori ndo vaiziita ivava kutema runhu. Now akazoenda kubhodha gesi ndo vananetsana naye stere anga akutrain ari instructor kubhodha gesi. Nana Victor Matemadanda vanga vari ikoko. Badike zvino zvakati vakomana ndazoona chiedza chiya ndadzoka kumusha. Ndadzoka. Pana chamisa ipapo. Wachuka mutomato. Ndanzina president chamisa nditaure nhau kuwana kumakoni. Mambo makoni tisu vana venyu 42. Tiri kungoti vaMunangagwa munhu wese iswe 5 million vote effect for change. Kutanga kuna Munangagwa ngwena iri kutaurwa namaskiri kuti dzokera mumvura. Votera chamisa. Tapedza tese kuvhotera chamisa president ndo vedu vachamisa. Saka tiri kuti without the diaspora vote it's a stolen election. President Chamisa, matomu ndenyu, ndinokutendai. Izenzo. Aiwa, toda kutora mukana. Kutenda vagari vese vekuno kumakoni. Chamandi Chamisa chimwe chete. Ndeche Morare wamunawo. Mandipedza. Ndakutenda pane zvandoda kutenda pano ndaona ana Soro Jena Majena Murevha ari pano ana baba vabvezera. Ndinokutendai. Nyika ndenyu ndimakatizvara mukatitsveta panyika pano. Chatakuita isu kuti nunure nyika mubishi rayapindai. Nyika yapinda munjodzi asi tinotenda kuti matipa mukana wokuti tinunure nyika mudzivo ririmo munyika muno. Vana baba tinokutenda roera yana baba yedu maoko. Ndoda kutenda vana mai vari pano, madzimai andaona ari pano. Munoziva zvinoita kuzara. Kana wazara mwana wako wazara akadziviriro yako. Saka ndinokutendai kuti mauya pano ana amai. Chinoita kuti muuya haisi nyaya yekuti muri kungouya kuzoyeverwa.
muri kuuya kuziva kuti maakunyora mhinduro kudambudziko ramunaro, muri kuziva kuti maane mhinduro kumubvunzo yamunayo. Saka ndinokutendai nokuuya kwamaita. Makoni akakosha kwatiri kunyanya muno marukweza. Ndinozviziva kuti Rukweza inzvimbo yagara ichiuyiwa kuno kuna President Tsvangirai. Mashoko andinawo ndekuti ndine urombo gamba renyu harisisipo. Asi munozviziva kuti kana ikafa mhou inosiya mhuru. Asi mhuru ziva kuti nhiyo yanhasi nerimwe zuva richava jongwe. Saka ndinotenda kuti President wedu havasi pano, asi pavari pano ndiye waakasiya ari kutaura uyu. Pandinotadza ndepangu nehudiki, pandinogona moza ndokupomerwa kwandakaitwa nokuti mukuru wakapomera vanhu vake. Saka ndinotenda Dr. Richard Morgan Tsvangirai vasiri pano, tinovatenda nebasa ravakabata zvikuru tisvike patiri pano. Hayai vanyore kwatakabva hama dzadiwa. Vanhu vakarohwa, vamwe vakafa, vamwe makapisirwa misha, vamwe mune misodzi pamatama, vamwe mune zvigumbu mumwoyo, vamwe mune vanga mupfungwa. Ibesanwa mupfungwa nekutambudzwa kwamunoita. Asi chandinoziva ndechekuti mvura bvongodzeke ndiyo garaji. Chandinoziva ndechekuti makata anoshura matero. Chandinoziva ndechekuti zvinopisa zvinotonhora. Saka patiri nhasi hongu takapinda mumatambudziko akawanda, asi zivai kwataakuenda uku taakunosvika kumuganhu uye kumagumo. Nyika ino yakatamburirwa kubva munguva yehondo, vanhu vakafa vakawanda. Vanhu vakatambura, vazhinji vakaita mhanza panhongonya nekutakura, vachiita kuti munyika vana mukoma nehanzvadzi dzedu dzirarame musango mavanga vari. Ndimi makaona hondo mukabviswa chiri kumeso nehondo. Ini ndiri kuuya semwana wenyu ndichinyora pamusoro pematambudziko enyu kuti hongu hondo takaiona. Hondo yanga isiri yokuti rambe tine hondo muupenyu medu. Hondo yanga iri kutitsvage rugare runotinyaradza narini narini. Saka ndoda kukuudza kuti rugare rwauya muna 2018. Jisa mama jisa Gukula Makoni oye. Aya ndozviziva kuti kubva munguva yehondo chakaita kuti tiende kuhondo harisi bato, chakaita kuti tiende kuhondo yerusununguko haasi munhu, chakaita kuti tiende kuhondo yerusununguko ugaro hwedu hwatatinahwo. Vanhu takarwa hondo nenyaya nyaya yeminda yedu yanga yatorwa nevapambepfumi. Asi honai nhasi tine mupambepfumi mutsva anongova neganda rakafanana neredu, asi atora tsika dzemupambepfumi wechichena. Chisa mama chisa Gukula namo yedu seZimbabwe honai nderi yadhongi riri pachigari rangochinja mutasvi. Mutasvi wanga ari wechichena, nhasi wava wechitema. Mutasvi wanga asiri hama yangu, asi nhasi wava hama yangu. Ndo dambudziko ratinaro neZANU-PF. ZANU-PF dambudziko raaita nerokuti yakakanganwa Chanaziro neHope. Takati handei tinozvisunungirirwa panyika yova kutisungirira panyaya dzokuomana. Ndo dambudziko rataita nawo Mugabe, ndo dambudziko rataita nawo Mnangagwa. Hativengi Mnangagwa. Munhu wanotoda kuti agare zvakanaka, zvinongomubata zvomuwisira pasipo. Yesa mama chisa Gukula aise ndosaka tichitaura kuti vazhinji vakunyengerwa. Kwanzi navaMnangagwa ndavamutsva. Hazvirevi kuti mbuya vangu vakatenga jujeti vava mhandara.
Kukula takati atini zanu PF andizve kana tati atini bhazi chero mukachinja kuti kondakita nawindi ndo wakudhiraivha bhazi hatiriki. Saka nyaya yatisingadiri bhazi rezanu PF hakusi kuti kungovenga. Chatisingadi bhazi risingasviki kwatinoenda. Chatisingadi bhazi rokuti kana wapindamo unobvunzwa nzi wabuda mubamani. Chatisingadi bhazi rokuti ukapinda driver ndiye anoponjesa mavhiri. Chatisingadi bhazi rokuti kana tapinda rinopinda richinzi corruption ndio inoita kuti ugaremo. Toda bhazi rokuti kana tapinda sevana veZimbabwe munhu wese ngaagute. Mufaro wese ngauye. Ndosaka tiri kuti musoro wenyaya gore rino 2018 munhu wese kubasa. Munhu wese hakuna munhu anofana kushaya basa munyika ine vatungamiriri vane uchenjeri nemuono. Mukaona nyika isina mabasa chashaya basa ihurumende. Mukaona nyika yaita nzara muchishaya dhora muhomwe kureva kuti chashayikwa ihurumende. Mukaona taita nhamo nokuvengana mudzimba vanhu vari kudiaspora zive kuti chashayikwa munyika ihurumende. Zvipatara zvikashaya mushonga chashayikwa ihurumende. Mukaona mushonga mumadhibhi usimo chashayikwa ihurumende. Mukaona vana vapanext door vachitadza kudya chikafu chashayikwa ihurumende. Mukaona muzvikoro musina mabhuku maticha asingawani mari neudzamu chashayikwa ihurumende. Mukaona zvinhu zvayanyoma muzvitoro zvichidhura chashayikwa ihurumende. Chisa mama chisa kukula izenzo toda kutenda kuti patava pari zvino takuenda kusarudzo dzedu muna 2018. Pasarudzo dzatiri kuenda muna 2018 tine zvinhu zvishanu zvatiri kusimbaradza. Chokutanga pazvinhu zvishanu inyaya yatiri kukurudzira yokuti rinochinja matungamiriro enyika. Chatiri kuchinja ndechipingo takunogadzirisa nyaya yokuti mangwana tiri kuenda kupi. Chisa mama chisa kukula senzo nyaya yematungamiriro enyika ndo yatakunogadzirisa. Takunogadzirisa nyaya yokuti tiri kubva pavatongi tichienda pavatungamiriri. Toda kuti tigadzire nyika ifambe zvakanaka. Mumaruwa takuda kudzorera ushe kumadzishe nemadzinza. Hatichadi madzishe anogadzwa nehurumende. Madzishe ngaagadzwe nedzinza remunzvimbo imomo. Tiri ipapo panyaya yekutanga yegovernment takunobvisa nyaya yekuti mapurisa ave vanhu vanodzingirirana nevanhu ave vanhu vanoremekedza vanhu. Mapurisa hapari kuita zvendiri ndakubata. Ndakuda kuti mapurisa ngaite basa ravo singatarisi bato rako. Mapurisa hasi ebato ndeenyika. Takunobvisa mapurisa kubva pakuva police force kuva papolice service. Vanokubatsirai kana muchida kudemonstrate vanokuperekedzai. Kana muchinge marohwa vanosunga munhu arova. Zvinhu zvedu zvinge zvichifamba zvakanaka. Chisa mama chisa kukula senzo todazve kugadzirisa panyaya yekutungamira iyoyi. Toda kuti tiise masimba kunzvimbo dzakasiyana siyana. Panyiri kupinda ipapa ndoda kuchinja nyaya yekuti Harare ndiyo yezvinhu zvose. Harare hakusiko kunofana kuva neparamende, hakusiko kunofana kuva napresident chete. Toda kuti kunana Manicaland ngaive a capital city yekugadzirisa horticulture maproducts edu ese. Chisa mama chisa toda kugadzirisa zveManicaland kuti ikwanise kudzorerwa pastatus yokuti inenge iri the hub yetourism. Toda kugadzirisa zvepanyaya yokuti Manicaland ngaive inoremekedzwa panyaya yokuti inzvimbo ine maresorts edu akawanda. Tidzokere papo kuti Tanganda inga ine mutsindo patirose. Tidzokere papo kuti ana Kesho Valley dzanga dzine mutsindo.
kana kondozi dzanga dziri kuti nyanga yanga iri mapepa milling companies zvachifamba zvakadini izvi zvinoitwa chete chaisa utungamiri huno muhondo kwete vakomana nevasikana varikwa havanzwisisi kuti nyika inofamba sei taanoziva kungodya muchero kuudiridzira havagoni muti murakani muti mupudze muti fertilizer izvozvo havazwisisi saka ndozvatika kugadzira kuti manikale ndidzokere paya muchaona jani rakanyanga rikariya richiko musafunga kuti rakapera mwari vakariviga kuti rigodzoka vane mutungamiri anoziva kuti mari aityisa mushonga wemusana saka namba 2 yatinogadzirisa nyaya yeupfumi hwenyika patiri kungouya isu tiri kutaura kuti bhondi inoti hamba takuudza US dollar nerandi isamamachisa kukula isenzo yapindazve muhurumende kubva kuna Julai napurezidendi wenyu munhu wese aba mari yehurumende adya mutumbo unoodza mazino anosvira mujere hamudi mujere kwete zvezanu zvokuti aba ari kunamba 9 anonzi ndaruba uri kunamba 11 isu kana ukangoba chete haugari pabhenji haugari mustadium unoenda kujere toda kuwedzera mazuva nemakore evanhu vanenge vaba mari yehurumende hatingoiti 9 years dzakafanana nedziya dzinopuhwa vanhu vaba mombe toda kuenda kunopuridza izvozvo munhu ngaagare mujere zvachose kana uchinge une maoko ane nyamo unofanira kugara mujere vanhu vasaba mari yehurumende toda kugadzira nyaya yemaindastiri nyaya yemabasa isu kugadzira mabasa tichada kuti munhu anenge ane mari yake ngaaunze mari yake muno asi toda kuona kuti waunza mari haungoibudisi manga manga tinoda kuti mari iyo uidye muno nanasisi vedu nemadzikoma edu nanasekuru edu kuitira kuti mari iyo ive neupfumi hunenge huchivandudza munyika muno tingakundwa neSouth Africa madiamond atinawo hatidi diamond rinobuda muno risina kupolishwa diamond richingobva pachiyadzwa ngatise kambani yekupolisha pachiyadzwa varungu vabve kune dzimwe nyika vachiuya kuzotenga diamond robwinya rapera toisa mabasa mumanikaland kwete kutora mabasa kuindisa kunze isa mabatisa kukula izenzo tiri ipapo namba 3 kana kuti yechitatu inyaya yekugadzirisa migwagwa netsinga dzenyika ndichagadzira tsinga dzokufambisa hakuna rodi dzinofanira kunge dzichine dust road nguva ino tine teknoloji yatakawana navabiti patakaenda kuUK yokuti kuna anonzi maconcrete pre-slab roads ekuti mukangoisa kudayo munoisa low cost akasiyana netara but anogara kwenguva yakareba vanhu vofamba patara kwete gore rino panofamba madhongi ndo panofamba vanhu ndo panofamba kore taakuda tara dziwanikwe munzvimbo dzakasiyana mukange mari machibage chenyu ngachiinde kuGMB nekukurumidza mukange mune madomasi enyu ngaainde kwaanotengeswa nekukurumidza mukange mune maeporo kana maorenji ngaatengeswe nekukurumidza toendesa kune vamwe vane nzara kunze kwenyika vanhu vowana mari foreign currency tichitengesera kuEurope migwagwa yakanaka zvinhu zvakanaka tsinga yechipiri yatoda kugadzira itsinga yeinformation toda kugadzirisa communication munhu nemunhu ndakataura ndiri minisa weICT kuti ndichameka shuwa kuti munhu wese anenge ane sim card muhomwe make vamwe akati amufana anopenga but isu tine muono wemberi tine jirafa anoingi tinoona zviri kuseri ike zvino hamuna mafoni toda kugadzirisa nyaya yekuti munzvimbo mese muve neindaneti munhu anofanira kunge achikwanisa kutsvaga zvinhu zvinowanikwa kune dzimwe nyika ari paari ipapo ungaisa mabase station apo nyika yese ane dandemutande renyika izvozvo zvinouya chete kwete navamunangagwa vamunangagwa havanzwisisi dandemutande nderipi vanotodzidziswa chete nesu kuti zvinhu zvifambe zvakadii
tiri kuda kugadzirisa munyika muno nyaya yemagetsi. Isu tiri kuti pasina magetsi anotungidzwa egwenya ngatisei sola kumunhu wese. Mumaraini tokupa sola munhu panzvimbo pako. Sola pehousehold campaign. Munhu wese tokupa sola. Tosiyana nezvibari. Kugadzirisa zvenyaya mumaruwa. Toda kutora sapu, totora saduni, totora mambo, towirirana nawo nedistrict planning yatichaisa nokuti district rega rega tichaisa anonzi district plan. Basa rake nderekuona kuti priority iri mumakoni ndeipi, zvipatara zvatinoda ndezvipi, mazvikoro zvatinoda ndezvipi, university yatinoda ndeipi. Hatichadi zvari kweza kiriniki pari zvino. Toda kuti rikweza inde kunoita hospital, vanhu vainde kunorapwa imomo, vanhu vachifara nekurapwa kwakakwana. Chisa mama chisa kukula izenzo hazviitwe nevanhu vasingaoni kwatiri kuenda. Pani mukandipa chimbopaiwa mupana wechidiki muone kuti hagohwesi here. Kukula ndashamiswa nokuti nyika yose iri kubvisa nyaya yeshando. Ndandiri paMurambinda munhu anga aripo anotyisa, asi iri nyaya yekuti vanhu vari kuona kwatiri kudi, nevari kuzano vari kuzviona kuti kwavari uko hakuite. Vana vemwe havasunuri musi mumwe chete, asi tinosunura nokupedzisira tinozoruma. Ukaona marumiro anoita bhasikiti kurakidza kuti amubhasikiti chairo. Chisa mama chisa kukula nyaya yechina yatinogadzirisa inyaya yemagariro evanhu munharaunda. Madzimai anoona nhamo mumaruwa. Ndakakurira kumushaini, mai vangu ndo vaenda kuhuni, mai vangu ndo vaisakura mumunda, mai vangu ndo vaiona kuti adya chimumba, mai vangu ndo vaenda kugadheni. Ndo nhamo zvechine madzimai nanhasi. Ini ndoda kuva president anosimudzira upenyu hwemadzimai mumaruwa. Ndezvipi zvandinoda kugadzira? Madzimai ngaasaenda kunotakura huni. Ngatigadzirisei nyaya ye-alternative sources of energy. Tisapedza huni dzedu, tichengetedze vegetation. Tiende kunana coal, tiende kunana biogas. Tonotsvaga zvimwe zvinoita kuti vanhu vange vachishandisa moto mudzimba, kwete zvehuni zvatinoita muno. Vanhu havafani kuita mhasuro yokugodya zvibhorani. Taakufana kuva nemvura inoita pa1 center yopinda mudzimba riri tengi rinenge richifurira vanhu. Zviri kuitika paBotswana. Zvinoitika kana leadership ine muono. Kana inonzi development of rural areas strategy yokuti maruwa tisimudzire vanhu, mudzimai timurangarire, vasatambura. Kana iri nyaya yekurima, ndoda kuti vanhu vasashandisa mombe kurima, vanhu vainde kunoshandisa mombe kumukaka nekunyama. Nyaya yekurima ngaitwe netarakta yatiri kuita tractor pevillage, vanhu vachirimirwa pavillage pavillage, munhu wese achibatsirwa pano neapa. Aiwa, kune vamwe vanobvunza kuchamisa unoiwana kupi mari. Mari ndinoiwana pakuti kana ZANU-PF ichikwanisa kunotenga mota dzekukambeni, inoshaya sei mari dzeambulance, inoshaya sei mari dzetractor, inoshaya sei mari dzokuti vanhu varimirwe mumaruwa. Chisa mama chisa kukula izenzo. Saka musavhunduka. Patiri kupinda tiri kupindura zvinhu. Muchaona kuti panyaya yematongerwo enyika, pandinongopinda hakuna munhu achabvumidza kutina mumwe munhu kuenda kurari. Munhu anoenda kurari yaanoda pamadiro ani? Chero
vatungamiri vemudhisi mapinda musati zinhasi nezveduwo ndinovanzwa vatungamiri vemudhisi vanoti kwedu kuchafiwa vamudyisatsa hakuna izvozvo kana tapinda hurumende ndeyemunhu wese hatitarisi nyaya yebato anofana kupuwa mbeu ngaapuwe mbeu anofana kupuwa fertilizer ngaapuwe fertilizer anofana kupuwa zvakakodzera zvehurumende ngaapuwe kwete nebato asina kukodzera kwake chisamamachisa kukula senzo ndopedzisa hangu patinopedzisira ndepemagariro atinoita ndakuda kunogadzirisa nyaya yemadzimai hakuna mudzimai anoenda kukirinika achida kunozvara anofana kubhadhara $50 mudzimai ngaaende kungonoenda akatakura zvaakatakura ozvarira nyika hurumende yodongorera yotambira magamba enyika ari kuvharwa takunogadzirisazve vane makore echidiki takuda kuti kubva grade 1 kusvika grade 7 hurumende ngaibhadhare fizi yekuprimary mubereki womarangana neuniform wosiyana nezvimwe zvose so that tive universal free primary education kusekondari mozvionerawo kuuniversity kana mwana akwanisa kuenda ikoko ngaapuwe loni kana grant rinobva kuhurumende zvekarikulamu yedu yakakanganiswa nadokora neZANU-PF tidzorere karikulamu inoita kuti vabereki mufare nayo takubvunzai kuti karikulamu yamunoda ndeipi kwete kumunyikidzai zvisingaenderane neindastri yakuya chisa mama chisa kukula hakuna munhu anofana kubatwa nekensa kana BP kana shuga asingarapwi nehurumende munhu anofana kuti kana asina zvokurapwa nazvo anorapwa nehurumende pahurumende yandiri kutanga muna Julai wedwe ihurumende yemuvharo ihurumende yerugare ihurumende yegusa ruzhinji ihurumende ichakufadzai mose inorangarira munhu wese madhara ane 65 years and above nanambuya mune muchikora kuhurumende sezvinoitwa kuBotswana Mr. General